advocate Fadzai Mahere vachizodzoka manje. Vanhu vese vaiziva kuti advocate Fadzai Mahere pamazuva apfuura panga asingabatiki and she was not active kunyange pakuita masocial media post nyanya pahandle yeX, but toona kuti muzuva ranhasi abuda achiburitsa mafireworks nezvinhu zviri kuitika muno musouthern Africa, achidismiss achiti aiwa, we cannot just congratulate maleaders atoziva kuti they are illegitimate kana vanhu vatoziva kuti aiwa they did not attain credible elections. Sanapinda mashoko anobuda panapa achinyatsokufaya vakomana vepamozambique pamwechete nemaleaders enyika yezimbabwe. Ndokuva subscribe olaiko tombelaiko anoposta this picture kuona remaprotest ari kuitika mozambique muchiona kuti aiwa it is midnight but people they are demonstrating. Panapa vakabatidza malights vachifamba vachidemonstrate vanyora achiti good day African leaders, there is nothing wrong with congratulating election winners on a different continent, but is anyone paying attention to the crisis on our doorstep? Why must we wait for someone else to set our agenda? Why do we recoil from being in the forefront of solving our problems? Why are we always waiting to be late? Why do we allow problems to foment until they are too big to control? Where is the leadership of Africa, the Africans? Obvati hashtag Mozambique. Ndo mashoko anouya achiburisana vekumozambique achiti aiwa tinomborereiko eproblem kana munhu achingozviziva kuti aiwa achadikanwa nevanhu ngaangosiya zvake zviri zvakanaka. Manjeke zvino maprotest atiri kuona aya ari kuparadza upenyu hwevanhu kumozambique. Maprotest atiri kuona awa ari kudestroy infrastructure and ari kutodzikisira credibility aiwa yenyika yemozambique pamwechete nethird party. Mashoko ari kubuda panapa achitokwana Fadzai Mahere achiti aiwa maafrican leaders kana muchimuona kuti hamuchadikanwe sei vanodikanwa vapinde. Tirizive mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu, musana subscribe olaika, tinotinombela icon.